Kesi yangu yasarira sokuti kunganga ishigiri yekutanga takaenda ndikaoneka ndisina mosha ndikupoti maklipu acho akaoneka wanoona dvd saka yakasara kuti tione chiremba wechipiri newechitatu. Pamusoro paizvozvo panga pane issue yekuganura machira ekuti machira ekuti ngeemumusha toti uyu wari kuti akatengesa wabereki wangu watenga machira iwoyo pazoshaika mai ndipo potazoona machira aya. Saka machira aya haana kugoyiwa kana kuti panhaka kana kuti akataurwa ngezvawo pakashaika mai musi wa 21 October. Akatenga machira ndiye. Machira akatengwa mai. Mushure mari yaipiwa mai ndiyo akati machira yadini aende kotengwa. Kana machira akatengwa namai, machira ari amai. Machira ari machira akatengwa ari pamusha achitengwa namai, akatengwa ndimai. Ini ndandisipo. Doesn't make any sense. Mulumanyika mai anotenga machira ekutengera musha makaropa mai anotenga machira ekwachikati asiri ndiani mai andesi atiri kuti mai anga ine mudzimu wake ndobva atenga machira ake emudzimu wekumusha kwake noti yekutengera machira ekutengera musha ekwakuchikati. Hakuna zvakadaro. Ipopo muri right changadzo. Saka machira ndeyani? Kana ndiri right, saka machira ndeyani? Toda kuti ndikwenenzere changadzo. Indabudza simbo basi. Ndoda kukwenenzera pekuti mai wangu notutaura ngezvake. Anga munhu wechikuru. Anga 105 years. Saka awa hachadzangwidzi idzo tirinetsa nadzo idzi. Ndiyo dzakumuitisa nezvimwe zviro zvisinganatsi kuita zvakanaka. Kwekuti wakatenge machira. Ndosaka tabvunza wachikati kuti akatenga machira ndiani. Mukati akatenga machira ndimai. Saka maungi parizere kuti mai anga akura ngena ndine 5 years. Munhu ane hatiri 5 years achigora kutenga machira. Munhu we 105 years unogona kunga memo yake kana kuti zvaanenge achiita zvisingazwisisiki kuti nino mwana wake mukomana zvinhu zvavo zvaanga akuita ndarisingachazvizwisisiwo baini achivhirikidzwa ndiwo wasikanawo wachikati. Mati wakakonzeresa kuti mai atenge machira wasikana. Ndizvo achizi machira zvondei pamusoro changu kuti hanzvadzi dzacho dziri kunhasi. Last time mubvunzo wakabvunzwa muripo hanzvadzi dzikati imwimwi ndimi makatenga. Saka nhasi havapo makuti maipo wakatenga panonetsa wacho. Ipopo changa mutongi chiripo ngechekuti hanza dzangu neni wacho tiri kuita kuzvekukandirana nyoka mheni. Munoenda wachikati
machi wachikati dauti kubatsirei ndinoti mundibatsire kubatsirei kwandinoda kuita ndepekuti imimi nehanzvadzi dzenyu chokwadi munochiziva imimi nehanzvadzi dzenyu chokwadi munochiziva asi zvamunoda kuita chete kutaura chii kutaura chokwadi because mukaona andi last week makauya muine machira yawo nebakatwa tikabvunza kuti mimi machira nebakatwa mazvionepi izvi handiti mukati zvakasara pakafana tikati zvazviri zvei hamuna kutaura kuti ndezvowasikana asi makangoti wasikana ndokadi wakafacilitata kutengwa kwemachira wasikana tikabvunza kuti for what reason handiti anza haina kudii haina kubuda murikuona saka imimi baiva makauya mukati daudzosa tikati mimi muda kudzosa kuna ani machira akati uye takapedzera kunesana ira tichiti nemachira nebakatwa inoda kudzosera kuwasikana tikati muri kudzosera kuwasikanawo muchiti muri kudzosera ndechii akasangana nechipoko pazisana akasangana nechipoko ipopo muri ichokwadi changamiri ichokwadi changamiri zvatikudai wachikati todoti isu kana tikuita zvatikuita tikubatsirana ngatibatsirane chero andi totaurana chii chokwadi handiti ngoti saka taurana chokwadi nyaya inoita kana gore kai asi chabuda hapadi Ndinoti machira akatengwa namai raiti wakabva makati musarida zvese unana sekuru vanonyaka anga ine machira nezvese wana sekuru waripi ipopo mundibvunza mubvunzo wakanaka asi ndinoda kuti ndimbodzoke mbijana kutaura kwaita changamiri nyaya iyi yapinda futi mudariro muno pane clip iripo wari kutora zvivhitivhiti hanzvadzi yangu iya iri kuti ndiri kubudirwa ngengozi ya1920 makabvunza imwe muchangamiri kuti saka icho uri kuda kuvanhu vekwachikati chinyi iye akapindura ari ngemuromo wake akabudirwa saizvozvo kuti ndoda machira angu ndio machira akarutaurwa iwoyo anga akatotengwa kare batika maikwese ndekuti chira machira anotengwa kare nemunhu wausingazivi mumusha asina authority kutenga machira iwawo achipa munhu andika and then machira iwawo nebakatwa the end up zvamunji mumaoko ako anditi now kuti uzvirilize nawo anditi zvakunetsa because from day one you were never part of the arrangement yakanga iri andika ndosaka ndikuti ninika iwe bakati kwako wakaritora nemachira unodi kudzosera ikoko chiri kutadzewo kuti udzosere machira nebakatwa zvausiri kuzoni ndezvei andika wai uramba wakazvibata zvinhu zvausingazoni ndezvei dzosera kwawakazvidii kwawakazvitora kune vanhu vari kuziva nyaya yawo yebakatwa nemachira saka sondo rapera ndakataura kune muchangamiri kuti panapa ndakobata mupendero wegauni renyu kutaura kwamuri kuita changamiri kwandipa muono kuti machira zvari ekwasekuru wangu ndodzokesa ikoko iwana sekuru kana pene zvaunoziva zvazviri pahanza dziyani yawo wachakutaura kuti ano muzukuru machira yatoaziva mwezi pamwe pacho izvika wanokwanisa kunga kuti muzukuru wakupenga here kuenda kwamambo kutazane machira yedu ati wakutoziripa iwe chimotanga wadzosera zvinhu zvewanhu kwavo uchiziva kuti iwe kana musha menyu machikati manga musina machira mai wenyu imimi wozotenga chii machira nemabakati pamairi izvi means kuti ndezvani ndezvake handizvo kwachikadzi andizira saka chokwanisa machira pane chekuti wasikana wanokwanisa wanga uri kuziva secret yani yamai asi wanga usingaitauri kupi kwamuri asi iwo wachiziva chii
secret iri pana mai. Saizo chakabile ndinotenda ngekundivhura pfungwa kumwe. Sandosa kuti isungatasirane chikati. Twese tuda kuti chigazi zvakachite sei. Tugadzirise nyaya iite sei. Isvike pekuti inopera. Ini ndakataura munhu kuti chikati hauna mhosva panyaya yakaitwa 1929 because wakasati wazvarwa ina hauna chakurisira. Kana itori nyaya yedu ziri nyaya haisi yako, inyaya yemhuri yekwachikati, not yako. Kungova mukomana mukuru hazvirevi kuti ndiwe chikati wega. Iwe ungoripo semukomana mukuru, saka basa rako what it simply means is ndiwe the voice of the family. One, you give direction to the family. Two, and you chair my family meetings. You coordinate and zvinhu maevents SMG family ndo basa rako chete. But hazvirevi kuti ndiwe wakuona zita rekuti chikati. You are only there to represent the family. Panonzi chikati ndio unosumuka. Saka gozi kana unosumuka ndio ndio wanzi chikati. Wavoti mezvese zvako. Ai, no. What I really want, guys, this thing is not mine. This thing is ours. Let's solve this thing together. Most of the 1920 Messi. Because wakanaboka wandaka wari kumateresa shungu kusundira. You end up wewe ni muri yako ndinogara muri stressed. Ni zvinhu zvisiri zvechi. And because that's all that's another the same answer dzako dzadzine machira na mai. And ndo zuku yakununda zito karomba yo. Kune ngozi. Besides 1920 azune imwe kayo yawakaspimia ropa masheriff wa anzani kwa makunigiro nendiro neropa green market nechivese alikarobona is the same people wauti ndo akaunza chi machira saka iwo dzosera chi machira because mwedamzuko rako rikwasakatiro pekutika watora machira ewanhu asi wanoda kushandisa machira avo and they cannot use machira avo. Because pakati pachikati pachiwana kuvhurwa kwaro nekuvharwa kwaro kune chirevo. Akaona saka iwe wakatakura mapakati wakavharwa uri kuziva kuti chii chakavharisa kana kuti akavhara ndiani Handina kuziva. Ndosaka wakuna zvipogo. Ndemuri chakamira ndiwana. Ndakubatsira because unoziva zvinoitika. Akaona zvinoita mapurisa. Kana ndoda kubata anoita sei? Kuziva kuti unoita. Andi wanokwanisa kusvika wanamira kamuka paichi pamotikari. Andika. Iwo uchifamba nemotikari iyo wakagara muofisi wachitotarisa uyo warara izvizvi. Iwo wozi pambochikati pati sei pamakarara pakanaka here. Iwo unondiona sei ndipana. Anditi asi watoziva kuti pamotikari pako anditi kana pabhandi pako ndo paiswa kanhu kari kudii kauri kuoneka napo. Aiona ndosaka ndikuti mabakati pane machira awo inawo andika pane wakatarisa ndo wari kuramba wakadii wari kukuteera Pakanaka ndazwa chakamira. Saka ukaramba wakangowatakura unawo Pane wakuna ndoda kuenenzera hangu pekugumisira chakati. Gumisira tiso. Mweya umwe wacho wechipiri wanga uchizi uri masherufu wati ropa riri masherufu rimwe rikaiswa mutoireti. Mweya iyoyo mushure mwanga takwarisisa mweya munhu uri kuda achiti ndini Birchenough bridge. Ndiye akabridge. Aya kazi mutumbi wake uri pani pabridge ipopo. Ndiye wewe ndakauraya, uruzi ndakauraya. Iye Birchenough iyeyo. Mene mushure mwanga apedza kuaka bridge rake. Akapedza kuaka bridge hilo. Kwazi akadonda. That was 1950. 1950 is what Ndakauraya.
ndiri kuti hanza dzenyu zodaidzira vanhu vacho saka ndazono mukazi munozendai muri pebeshina beshina angarudzi haiwa munopedzera makuiswa shangeni pambuzi mwana wakupenga zvimwe zvacho pambo kana hambai kuti hazvimake sense izvo mungazi makaona ebeshina munodai muri hero zimaona ebeshina munodai muri hero zvinodishamisa pamwe ndiyo machira acho dzosera vanhu machira yavo sasikati hamungatambi zvakadaro kana muyaambomuna munhu yadaisora ndimakwana ebeshina musingaupinda mahistory books ekuti makwana ebeshina pambo endai kudzosera vanhu zvinhu zvavo imurare chii hope continue with your business musadhiswe focus pabusiness renyu netunhu tusina chii tusina basa go back continue working pabasa rani renyu wait for things to come to you don't look for things wait for them to come to you atitambigona imi ndiachadi unless muntu aribeshina uri kuuya makaraka uri kuuya iri beshina saka chisiyana kanasi kuuya beshina kusiyana neare siyaya kwasawe kwake chikupiro changu chekugumisira chikupiro changu chekugumisira ngechekuti kupumwa kwandakaitwa mudare renyu mambo kuzi ndakauraya munhu 1920 ye1920 ngatiise paside ye1920 is a family thing and kana ite a family thing it means you are also in there, you are part of the family. Saka kana mhuri yako yakauraya neurimo ivi nyange usatoa chiunganidza mhuri yomugadzirisa nyaya ye1920 ndiwe mukuru, saka you cannot run away from that. Asi yechipiri yekuti makazoita spring ropa mumasherefu ndiwe wega manje uruzi ndo wakazodii wakazviita site law inoti chii. It's your duty to prove beyond reasonable doubt that you are innocent. You prove say. Wanamkosanjira wari panze. Muenda panze mofemwa kuenda patatu kukaza huko haupo. You are free to go. Then we charge people. Moshi wa charge. Yes, we charge them. But right now, she only convince ukuthi hauna kuraya chi. Convince me, don't know kuraya. You mean right now? It's this thing that is spiritual and it's not by word of mouth. You put a nakura because there's someone who is there to Wakaura and you prove you to Wakaura. Then prove that person wrong. Even I can't prove that because Bagaita case I was not there. I am not a witness to this case. Changu chaduta chete kutoa kuti wamangara ne ari kumangarirwa ane mhosva ndiani asina mhosva ndiani. Asikana zva spiritual now zvakutaura mukosanjera kana na mbuyani na nasekuru ani na varuko ndiwo vanotaura nevari vakaurawo wacho wochitaura kuti tikati wakandiuraya wakakuraya sei wakandidai vatora rimwe ropa rangu rimwe chakamwa rimwe racho wakaisa mukasakiri kadai toita sei wozitai zvakati kuti ndimumukire zvobva zvaitwa iwo wozoya wega wamhanya panapa zveshuwa ndini totaziva kuti ndiwe saka ndosaka ndikutika inini prove to the person ari kuita sei ari kukuti ndiwe chii wakauraya kuti hauna kuuraya. Saka invite them muende panzara muende pavanhu ngadi watatu mobvunzwa nyaya ipi imwe cheteyo usakabatwa ipo papo you are a free man then we can charge these people information. Changamire Senator Mutasa ndafara ndatenda nhasi kuti ndabata mupendero wenyu chaiwo amufambe zvakanaka baba nevadari wese ndatenda saka dambudziko rangu rekugumisira manje wachikati vatutaurisa dambudziko rangu ndasokana naro kerekuti pekutanga hungu ndakacheneswa
apa pechipiri sekutaura kwamakaita kuti zuro mari mwene last week kuti budai pansi muone chiremba wanobatsira kana waunogona kubatsira kana macharges achizouya anozouya papa takabuda saka sezvinei hacho dzangu dzakabva dzaenda tisati tadzoka kwamuri ini ndikazodzoka kwamuzivisa mushure monga tataurirana pakati pesondo pese apa kuti ngatisongane nhasi rino satani zviri kutondishamisa kuti nhasi hawana kuuya sei. Saka isu dzakuti sura wanyorewa kumana vanhu wauya donyaya ipere musesarati ichada kuizwa mubanya chikatwa wauya wabva wapita apo bva wavhenekwa bvaona anenge ari right uri wrong uri wrong eti tivhare nyaya chikati achakapinisa tenhangu wadare moremba munaro basa you raised it as an issue iripo ndekuti munhu ukaenda kudarika haasi mambo anomangarira munhu nyaya. Pane munhu anouya anonzi complainant kokuzouya mumangarirwi ndiye respondent andizvo. Saka anobhadhara mari yekuti respondent auye kudara handi mambo, ndeuyo amangara chii titezanize netransport yekuti munhu anosevhe munhu yesamunhu kuti auye kudara mumangari ndiye anoita sei ndiye anoita izvo. Then munhu adini auya handiti munhu auya it means mambo aita sei aita basa rake rekusevha munhu nekumutora kuti auye pachii padare. Chasara kuita sei kumubatsira handiti tamubatsira is not all cases dzinoti munhu aita sei uyu ndiye ahiwa uyu ndiye aruza handiti isu toita basa rinoda kudii tatopedza. Asi iwo if you feel kuti munhu uyu kauya ndanisa kudari auya kuno kunyaya yake achitoiziva mhosva yake aiziva kare nechii ini ndazowesta mari yangu yekubhadhara chii yekubhadhara samunhu handiti waakuti iwewe mumhangari iwewe wawina nyaya yako waakuti kuna mambo ndipe mari yangu yowaita nyaya yangu ndizvo mari ndiwe wauya kumba kwangu ndiwe padare pano kuti ndinoda kuti undibatsire uite nyaya yayo inaningiyo wanhu wobva wauya panapa tapedza nyaya ndakugadzirisa nyaya yako ndati chikati hauna nyaya pashamwari iwe ndioni nyaya yedambudziko omotirati kana ndisina dambudziko mambo chinidzorera mari yako. Saka inini heke chefu yese zvokuita nemvura izvi ndogeza ngei nokugara pana nekupedzisira pacho wati iwo kare aiswa kuti munhu awina aibvisirwa chii mari yake mawanda akusati aiti mawanda ndio kama court fees ndio mawanda uswa anowanikwa kwani kwa sababu Hakuna mawanda uswa kuna court fees mari dare ndiro dare rechipiri muZimbabwe rekutanga iprimary court raishe you pay ma court fees aubhadhari mawanda uswa nemachekwa ngei kwa sababu wesabu anadai mufaro zvakanaka washika thank you chete ndinotaura hangu zviri pamwe